Should you say guys with the people? Again, I'm back. Yekwaziko. So, ndofunga makona kubek kwedu ko zvigepi zviya zviya zvadi iro handotova kupira bhozi iro ndorambuvhika pamamutisa kauri right chataura nawo asi hambobvumi kuita tumahara handovaziva papenzera saka guys mali hatinawo sikutsanangura saka vahuru yadzo ndo imwe partner yangu in terms of malufa kana imba ichibuda ine zvimadesign izvo ndozvinonzi zvimalufa saka ndosaka mamitoona every time I was making sure kuti almost every day ndiri pano ndichiona zvikuitika so apa nda kutombofonera vanhu vekapendi kuti ko imi hamuna kuzosiyawo maita clean up campaign sei mangosiya ungwanda ndotovafonera mboregi osise mabhirida tinosiya tacleana hino kana vakangokonwa ngosiya vaharawo vanotokutaura hazvizove siri smart manje hani munozviona saka ni vadi vapedza I think kana tichitaura zvokuti roofing ndofunga for the meantime yapera handiti so titsanangurirei apa papa munozvigadzira nei zvinonzi maluva izvo maluva etinagadzira nemarata marata anenge ari maplain sheets apenda nemuchini toita zvakaita iro unza ndini mwanangu uyaneri mukoma nditamzeore mafuluba mukoma saka aya mazunhu anga ari plain ndokuratidza plain sheet saka tikaisa pamushini manje rinozovhuna anenge abva mumakomponents akadaiswa saka zvamaireva zvazvo kuisa muzasi futi maisa kabhleki kari pazasi peruva ndo flash yacho rinozosambura pamatiles kuti risambura isati tipinde mukati saka handiti munomaona kuti kuseri aya saka atopera asati marasi nkesi pakazita kuti imwe imba inoda chii saka asati mangani tashotiwa nemechiya usegana nawo kufikira uchamandini imi mundauzashatiukazoona ndepano ipapano ngatichivachengetere material yavo achitichengeta because vanozototi ende zvakaoma hazvo pamwe neboys kaida kuswa futi lufu hamunozviona kana woimwe imba yaida kusa lufu manje nemagataka kana vangu makuita gata haritwi naplam moita plan yekuti uya nemagata mwanangu varakise tinotoni vanhu vari kusaiti primasaiti ari kutoisa magata aiwa ndokubvunza imimiwo like munonzi chi hamusi kapenda but nemuchinzi chiistarei tiri sheet metal carpet alright so guys uku ndakutoda kumanya because kana ndo maluva edu aya anga achitagwa maluva hai confusing ndoda zvichaitwa sei but yazopera kana yadai also chega ndingomanya ndokupinda mumota yavava vanogwadza kufamba kuvaya saka rimwe racho riri kufront vanobuda vada kurodi kumanya kuhakira yabva yachena imba yacho magata anobatsira chii alright ndo basa remagata kana vati vanomada mukunamata tobatana